Kusanganazve kwatiri kuita zuva ranhasi pano paUtindi TV. Zita rangu ndinoitwa Elder David Kanjanda. Ndauya nenyaya imwe yatakaona iri kutenderera pasocial media muchirongwa chino chinonzi mudariro. Mukanzwa tichiti mudariro tiri kutaura nyaya dziri kuitika pasocial media. Nhaika tobva tadzitora todzivunza kudare raElder tombodzidzeya. Nhaika tiri pamwe chete ndinoziva kuti imi munondibatsirawo kudzeya nyaya idzi. So nyaya yatinayo nhasi inyaya yemudzimai uyo akadzingwa munharaunda padare raChisaunyama. Pane zviri kundiitira fani panyaya iyi zvekuti pamwe pacho munozongoti zvenyu Elder vanotaurisa zvichidai but chiri kundinetsa ndechekuti munhu ari kutaura uyu kutaura kuno aifanira kunge iri pfukwa iri kutobuda mufi ari kubuda pamunhu achiti wakandiuraya wakandiisira mushonga muchikafu, but ari kutaura kuti wakandiisira mushonga muchikafu but iye ari mupenyu. So zviri kundinetsa izvozvo kuti munhu mupenyu anobuda achitaura kuti wakandiisira mushonga 4 times poison yatoziva iyaya nyangwe iri pasi pasi zvakadii yacho ukazoidya wakafoka unongozopedzisira wafa kana kuti ungadai aine imwe problem. Zvino tiri kutoona atori mutano chaizvo ende ari kutopfurira mberi kushungurudza nekushusha munhu akambodya mushonga ka4. Izvozvo zvotadza kuonekwa nevadare vaitonga nyaya idzi. Ndosaka pamwe pacho tichizodzitora todziisa kudare raElder tombodzigarira pasi tombodzidzeya nevateereri tichiti varume ngatimboonesanai kuti zviriko here izvi kuti munhu anopiwa mushonga ka4 ouya otaura nyaya yake. Tiri kutotarisira kuti chaifanira kunge chiri chipoko kutaura kunoku yaifanira kunge ari kubuda uri mweya uri kubuda uchitaura. Zvino tiri kungoona ari mupenyu. Ini ndinogara ndakataura nhau yekuti basa rese rinoda wisdom, zvikuru sei kunyanya nyaya dzekutonga matare idzi dzinoda uchenjeri. Zvakakosha kumbopota uchitarira vamwe vari kudziita nyaya idzi uchiona kuti vanotonga sei. Inini maonero andakaita nyaya idzi kazhinji mumasocial media tichitarisa ndiri kuona kuti pane vanonzi Chief Bushu, pane vanonzi Chief Mutasa, pane ainzi Headman Chigodora. Vanhu ivavo ukanyatsa kuenda kune vanhu unonzwa vachipupurirwa zvakanaka tinoziva kuti tiri vanhu, pamwe pano nepapo tinokanganisawo nekuti tiri vanhu, but vanhu ivavo vari pamberi maonero andakaita hangu kuti vanotonga nyaya dzavo zvine wisdom. Zvakakosha kutsvaga uchenjeri kana muchida kuzotonga nyaya idzi. Ini ndinofunga kuti nyangwe muri mambo muri chifi muine nharaunda yenyu handifungi kuti imhosva ini kuti mutsvage munhu akadzidzira kutonga nyaya motonga muinaye ane wisdom ari pasaidi penyu kana kuti momutungamidza mberi. Hazvibvisi nyembe dzenyu uye nharaunda yenyu haitorwi. Munongotonga nyaya ende muchitoomberwa maoko kuti endai kwachifi nhingi ndokunopedzwa nyaya, kwete zvatakaona pasi pemubhanana paya. Hatina kuona nyaya ichifamba zvakanaka ipo paya. Isusu zvedu isu hatitendereri, tinobva tatokuudzai ipapo ende hatina mangwana. Ndinofunga kuti nyaya dzemunhu anenge vakambonetsana murume nemukadzi, shona inoti vanenge vatova gonzo nachin'ai, umwe naumwe anenge akudhonzera kwake. Saka paakuda wisdom yakanyanyodzika yekuongorora kuti tione kuti ari wrong ndeupi. Uyewozve ngatitarisei kuti vanhu vane mabackground yakasiyana siyana. Pamwe pacho panoda kuti muite mwoyo murefu wekunyengetedza munhu kuti ataure, kwete ungoti anyararirei mudzimai uyu koseita ende hazvidi kuteerera one side. Umwe munhu haana chipo chekutaurisa, umwewo munhu anenge akapinda nemunyaya dzinopisa zvokuti pese pamunomubvunza nenyaya yacho anongopedzisira oda kuchema asikagoni kutsanangura. Umwewo marererwo ake une background yekuti haidzidziswa kuti munhu haungotaurisi. Vamwe vaidzidziswa kuti vakadzi munofanira kunyanya kuzvininipisa. Zvino imi mukangoti bla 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 mubva matomhanya kuenda kumutongo. Munenge madzvanyirirwa munhu ipapo. Panenge padzvanyirirwa munhu. So inini imwe nyaya iri kundinetsa paya ndeyekuti sei nyaya
yakamboenda kwaMajor Street, yaenda kwaMajor Street yodzokazve kudare rakaenzana naMajor Street. Tinotenda kuti dare maringe nemaziviro edu nemadzidzisirwo ndeyekuti dare raMajor Street neramambo isame level. Zvino kana nyaya ikabva kwaMajor Street inodzoka kwamambo here kana kuti yakufanira kuenda kuHigh Court. Ndiri kuona ndakatarisa nyaya iyi, ndiri kuona sekuti kwaMajor Street baba ava vakauya nenyaya pamambo vakadyiwa uko ndosaka vakuuya nenyaya panapa, vakutsvaga kwekuti vangahwina. Maonero angu handisi kuti ndizvo, but ndiri kuona dai kwanga kuchitapira kwavakaenda nemavengere nemamakiro avakaita mudzimai uya vangadai vakaramba vachienda ikoko. So chakazoita kuti vadzoke vabve ikoko, ndofunga vakaona kuti ndadyiwa kuya kudare raMajor Street, ndobva vadzoka kunoko. Ndiri kunzwa vachitaura kuti iwewe nyaya yako iyo yekuti yauri kureza pana padare yakaraswa uko. Vana mambo vai vaitonga nyaya vobva vatadza kumubvunzawo kuti ko iwewe yako zvaisina kuraswa sei uri pano. Ndochete mubvunzo waifanira kungobvunzwa munhu ipapo tobva tatoenda mberi. Pane chakavanzika panyaya iyi. Sei vanhu havasisagari vese? Panotori nechakavanzika chiripo chinoda kunyatsa kutsvagwa neuchenjeri kusvika mwachibata, then chabatika tochitonga. Ane mhosva asina hana. Apa ina handisi kununurira mudzimai kana kununurira murume, but ndiri kutaura kuti hapana kunyatsa kuitwa justice pakutongwa kwenyaya iyi. Sei murume uyu achiramba achisona mukadzi ivo vasisagari vese? Mukadzi uyu mupei nguva, anokuudzai zvakavanzika zviri panyaya iyi. Mukanyatsomupa nguva chaizvo anokuudzai zviri kuitika panyaya iyoyi. Sei pasina kutariswa kuti mukadzi ari kuti akakuwadzwa uye dokta akatokonfema kuti munhu uyu akakuwadzwa nemhirizhonga yemudzimba, kureva kuti panotori nedomestic violence apa. Pakatoitwa mhirizhonga yemudzimba akatosvika pakubviswa pamwiri. Zvese izvo vana chifi vaya havana kana kumbozvitarisa, vaingomhanya chete kuti ngaadzingwe abude munharaunda. Tiri kuona kuti haina kutongwa zvakanaka nyaya iyoyi. Panoda kunyatsa kugadziriswa pafambwe nyaya iyoyo zvakanaka zvichida pamwe wamuri kuti wacho ndiye ari right pamwe ndiye anotori wrong. Kudyiswa muchetura ka4 munhu orarama. Ipapapo taparamba ipapapo. Takatarisa nyaya iyi zviri kuita kunge vadare ava vakabhadharwa, cause judgment yevakapa haiite zvachose. Kubva nyaya ichingotanga kutongwa kusvikira vasvika pajudgment pavo, havana kana pavakamboda kunge vari kuteerera mudzimai uyu. Vakaramba vangori nesaidhi remurume iyeye. Saka izvozvo zvinozotipa mifungo yekufungira kuti pamwe vakabhadharwa. Tiri vanhuka, haisi mhosva iyoyo. Tikatateerera nyaya semanzwira atakaita, tinenge taakukufungirai kuti zvichida pamwe makapiwa chekuseri. Saka vaingomhanyira pamutongo wavo iwoyo. Uyewo ndandichiona avo vanga vakagara vaya vaine kabhegi pamakumbo vachiratidza kugumbuka chaizvo kuti kwanzi munhu ari kuzvidza dare. Ini ndinofunga kuti ikodzero yemunhu kutaura kuti handisi kuda kutongwa pano. Ndosaka muchiona kuine nyaya dzinoitwa maappeal kuendesa nyaya mberi. Kana munhu akati handisi kuda kutongwa pano, ane right yekutaura izvozvo. Saka musamuti azvidza dare. Kuzvidza dare hakusiko ikoko. Kuzvidza dare kwakatosiyana nekuti munhu ari kuti ndoda kuenda mune rimwe dare. Hakusi kuzvidza dare. Ikodzero yake yekuenda mune rimwe dare kuti ndoda kundotongerwa nyaya yangu. Zvino ndiri kuona kuti mutongo wacho wakatobvira ipapo pakuti vanhu vanga vagumbuka kuti uri kutizvidza, uri kufunga kuti isusu takapusa, ndobva wamhanya, ndobva wadzinga munhu. Zvetakatarisisa nhau yejudgment yavakapa mutongo wekuti anofanira kudzingwa abude munharaunda, tiri kumupa 14 days. Iyo nyaya yekudzinga vanhu munharaunda dzavagere, ndiri kufunga kuti mutongo iwo uri kufanira kutomboongororwa ini. Kutombokurukurwa nezvawo, utaurwe nezvawo. Nekuti kana takatarisa tiri maZimbabwenzi tese, inyika yedu iyi. Vamwe tina vana baba navana sekuru nehama dzakafira kuhondo dzisina kuzodzoka.
vachifira nyika ino yeZimbabwe, tigere zvakanaka munyika yedu yakarwirwa nemadzibaba edu. Iwo yawo tichibva ochienda kupi munhu iye murimo munyika mwake maakazvarirwa, right? Ndikanyatsa kuutarisisa mutongo uyu padare rachifi, ndinoona sekuti ndo mutongo wekupedzisira chaiwo. Ameno kana kuine umwe, ini ndinoona sekuti ndo mutongo wekupedzisira padare ramambo kuti chibuda munharaunda yangu. So ndiri kufunga kuti tinoda kuufananidza nemutongo wekutongera munhu rufu kana taenda kudare raMajor Street. Ndo mutongo watinotenda kuti ndo pekupedzisira apa, right? Zvino ngazvichifambidzana kuti kana nyika yedu yakabvisa mutongo wekutongera munhu rufu neuyu wobviswawo uyu, nokuti ndo yakangofanana. Mukadzinga munhu asina kwekugara munogona kungomuona akazvihenga akatofa, right? Kana uriko mutongo wacho, right, ngauchitarisiswa kunzi, right, tasvika here pakuti tichidzinga munhu, apara here chaizvo chaizvo mhosva hombe inoita kuti munhu adzingwe. Paya tikada kutarisisa chaiko anga asati abatwa nemhosva ende yanga isati yatongwa, but akatopihwa mutongo. Saka amenoti mungandivenga here kana kundimaka kana ndikashandisa word rekuti makamudzvanyirira, makadzvanyirira kodzero dzaamai vaya. Hapana kuitwa zvakanaka ipo paya. Dare ngariite moyo murefu pakutonga nyaya dzakadai, uye ngarive newisdom. Ngarizive kuti vanhu vanobva kuma-background akasiyana siyana, uye kune dzimwe nyaya dzinoita kuti munhu achitoya padare paya anogona kusada kutaura. Ende nyaya yaibuda pamedia zvaionekwa, umwewo anogona kunge asikadi kuti nyaya yake ikurumidze yabuda pamedia. Pamwe pacho munombomutora kuside, ombotsanangura, momupa kodzero dzake dzekunyatsa kutsanangura dzakazara, ataure asingamhanyi uye asingadzvanyirirwi kuti zviite zvakanaka. So mondibatsirawo kutonga nyaya iyi mucomment section, hama dzangu. Ndo maonero andakaita nyaya yacho yanga ichitaka kuti rwadze. Ndakaona sekunge mai vaya vakadzvanyirirwa, maonero angu. So ini ndiri kufunga kuti bhaibheri rinotaura kuti maKristu musamhanya kundomhangarirana nyaya kumatare aya edzimhosva, musati mambogara pasi. Zvakakosha izvozvo kuti mukaona kuti tine nyaya yatiri kunetsana sababa namai, tinotya Mwari, tinoda kuti Mwari atibatsire, tibateika. Ndosaka tiripo, tinogona kuuya kumba kwenyu togara pasi totonga nyaya yenyu zvechiKristu, zvokuti munosara mwese muchigutsikana, munongotibata panhamba dzeutindi dziri pamusoro apo idzi. Tokuunzirai vanhu vakatrenwa, vakadzidziswa kuti vanhu nyaya dzechiKristu dzinotongwa sei. Handisi kutora nyaya dzana mambo, ndibate zvakanaka ipo papo, but tiri kutaura kuti right, kana nyaya dzenyu maona kuti mwashupana muri vaviri, touya ikoko togara pasi tomboyananisa. Isusu tinotozvifarira kukuyananisa. Indava bhaibheri rinotaura kuti vakaropafadzwa vanoyananisa nekuti vachanzi vana vaMwari. Ko pana asingadi kunzi mwana waMwari here? Tinotodawo kuvewo vana vaMwari. Saka tinotospenda nguva yedu kugara pasi kubva makuseni kusvika manheru kana kusvika zvemangwana wacho, tichikubatsirai chete kusvikira nyaya yenyu yafamba zvakanaka. But musatidaidza imwimwi mai baba vasingadi, kana kutidaidza imimi baba mai vasingadi. Tenderanai muri 2 kuti nyaya yedu itadi tambodaidza vekuutindi TV vauye vambotiyananisa. Mukawirirana ndouya, ende handui ndega, ndinoya nevakuru vanopfuura inini vanogona kukubatsirai chaizvo kuti zviro zvenyu zvifambe zvakanaka. Uye tinouya takanamata, isusu taramba munhu anoti atidaidza otiudzira futi kuti takudaidzai, mai ava vanodai. Hatisi kuuya nedemo isu, hatisviki ipapo nedemo, tinosvikoyananisa. Mai vavo kana vari wrong, tinoda kusiya vakukumbirai ruregerero. Imimi baba kana muri wrong, tinoda kusiya makumbira mai ruregerero. Chatinongoda kuti mugare zvakanaka sezvinotaura bhaibheri kuti zvinofadza sei kana hama dzichigara pamwe chete nerudo rwaMwari. Saka musatideedza makatoisa judgment kudhara, makatotonga kuti uyu ari wrong, akazondidai, maonero enyu ndiwo, mune maonero enyu, but wrong huchazobuda
mushure mekunga tagara basi. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi ndo kuti thickness kana kuti ukovhu, zvichireva kuti kana washuva nyaya dzakakora unongomhanya pa Utindi TV. Fear not, sin not. Rauya vana baba, gore itsva rauya vana mai, gore itsva rauya vasikana, gore itsva rauya vakomana. Rauya vana mai, rauya nezvitsva, gore itsva rauya vasikana, rauya nezvitsva, gore itsva rauya vakomana. Mwari wangu nditendere iwo kuti ndizive Mwari, nokuti gore rakapera ndaisa musiva waMwari. Mwari wangu nditendere iwo kuti ndizive Mwari, nekuti gore rakapera ndaisa musiva waMwari. Ndoda kurumbidza Mwari, nokuti mwaka wakapera ndaipandukirawo Mwari. Iwo mwaka watapinda uyu, ndoda kurumbidza Mwari, nokuti mwaka wakapfuura ndaipandukirawo Mwari. Ishe wangu nditendere iwo kuti ndiende kumberi, nokuti gore rakapera ndaiva ndiri kumashure. Ishe wangu nditendere iwo kuti ndiende kumberi, nokuti mwaka wakapfuura ndaiva ndiri kumashure. Gore itsva rauya vana baba, gore itsva rauya vana mai, rauya nezvitsva, gore itsva rauya vasikana, gore itsva rauya vakomana. Chinokunda kunamata, dzokai mukoma munamate Mwari. Hapana chinokunda kunamata, dzokai hanzvadzi munamate Mwari. Hapana chinokunda kunamata, dzokai baba munamate Mwari. Hapana chinokunda kunamata, dzokai mai munamate Mwari.
irege kufamba asini ndakangomira mweya iwoyo ndauramba nezita raIshe Jesu makore kuva mazhinji ekurarama panyika asi ndisina chinhu mweya iwoyo ndauramba makore kuva mazhinji ekurarama panyika asi ndisina chinhu mweya iwoyo ndauramba kuti kuchena musoro ndisinawo musha wangu mweya iwoyo ndauramba nezita raIshe Jesu kuti kuchena musoro ndisinawo musha wangu mweya iwoyo ndauramba nezita raIshe Jesu vachakungera musoro ndisina kana kaniyo mweya iwoyo ndauramba nezita raIshe Jesu vachakungera musoro ndisina kana kaniyo mweya iwoyo ndauramba nezita raIshe Jesu irege kufamba asini ndakangomira mweya iwoyo ndauramba nezita raIshe Jesu nguwanga irege kufamba asini ndakangomira mweya iwoyo ndauramba nezita raIshe Jesu kuti kuchena musoro ndisinawo musha wangu mweya iwoyo ndauramba nezita raIshe Jesu vachakumera musoro ndisina kana kaniyo mweya iwoyo ndauramba nezita raIshe Jesu Chiri muna Mwari zose chiri muna Jesu kuromba kuna maturo chiri muna Mwari zose chiri muna Jesu kuromba kuna maturo chiri muna Mwari zose chiri muna Jesu saka kana moendawo kuimba ya Mwari ndapota musandisiyewo ndapota musandisiye saka kana moendawo kuimba ya ye Mwari ndapota musandisiyewo ndapota musandisiye kana nguwa yakwana yekushumira Mwari ndapota musandisiyewo ndapota musandisiye kana nguva yakwana yekurumbidza Mwari ndapota musandisiyewo ndapota musandisiye ndakambotambisa nguva yangu ndichimbirwa na Satani ndapota musandisiyewo ndapota musandisiye Zamatendeu kama guna mukoma Zamatendeu kama guna nzazi Zamatendeu kama guna baba Zamatendeu kama guna mai Zamatendeu kama guna mukoma Zamatendeu kama guna nzazi